ndakamurowa murowa ndakamita akadonhera padombo saka ndaifunga kuti mabe angu achaita sei achamuka haana kumuka ndakamboedza kufamba kudai ndobva ndadzoka ndati pamwe achamuka haana kumuka asi kurowa kwandakaita nandisingarowi ndichiti ndoda kuuraya ndairowa ndichiti munhu wandikufambidzana naye munhu wandikusiponza ndonzwa kuti akudanana nemumwe munhu saka ndanga ndichida kuranga kuti zvakuita hazvina kunaka ndisingaziva kuti zvichasvika pakadai ndizvo kusangana zvekare kwatiri kuita paZim Newsbeat TV. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere. Sekukuvimbisai kwatanga taita kuti tichaedza kuti tinoona hama dzababa Chris Gota. Tazofamba tikaenda kunonzi kumusha mukuru kumutora Shanga uko kwataenda kunotsvaga hama dzababa Chris Gota. Saka pari zvino vandakagara navo ndiChenai Gota vanova hanzvadzi yababa Chris Gota. Amai makasimba here? Andiri nani zvangu muri sei? Aiwa ndiri nani chose. Kuri sei kuno? Kuno kuri nani hameno imimi? Aiwa tiri nani ndakuwanika muchibva kumunda. Tinongotsvaga kuti tione kurarama. Aiwa hadzisi nungo mama. Ndachida kuya nechikafu kumunda maenda vandaona matosvika pamusha. Aiwa tangofonereva zvichinzi mukudiwa kumba kune vanhu vaenzi vari kuda imimi izvozvi mai manje. Saka tobva tangoti anti tobva tangopinda murodhi kuuya asi tanga tatopedza zvedu basa racho. Because ndatosvika kandikati ndivhure mukicheni ndifanira kubikira waenda kumunda. Mota padarika taiona yatongosvika yakamira apa pagedha isusu tanga tiri kumunda uko ndobva ndaona ndobva yadai ndobva svika parembana pabva yamira isu tazosunga tichienda kumota iri apa ndobva taenda saka hatinomboziva ndangoti pamwe hameno waenzi wauyawo kumba kuzotishanyira kwati wabuda kudzoka mai manje waenzi wacho waita sei saka handei tiende saka ikoko kwacho kwatanga tirawo toti mirai tibike chikafu ndikati pari zvino isu tikudaidzwa kuti wakuti ida wakuda kudzokera saka nditite sei tiende tobva tangopinda murodhi. Aiwa hakuti tasvika but kuti senzvimbo kamunotanga maonawo vakuru enzvimbo musati matanga kuita basa ramunenge mafambira saka tozoti anoreka tisiye chimota apa patifambe nekuti pamwe nzira isisina kunaka kumberi. Zvisinei mama muchiona tauya ndofunga makaona baba Chris Gota vachitsanangura kuti inini mhosva yekuuraya mukadzi wandaifambidzana naye hongu ndakaipara asi nhasi ndozuva rangu rekutanga kubvuma kuti ndakapara mhosva iyi. Asi tisati tapinda hedu munyaya iyoyo ndoda kutanga ndanzwisisa kuti ukama hwenyu imimi nababa Chris Gota wakamira sei? Ukama inini naChris Gota baba wamwe chete amai wamwe chete. Inini wacho ndini ndakasiyira Chris Gota. Kana iye kwaari anotsenga kana nyangwe panga ari kusendara murume wangu ine vana vangu ndovaenda chimuona iye amai yangu epejo pasiri kuti ati kana kuti ati mwana wekwaamai inini kana kuti mwana wekwabankura iwo baba amwe chete amai vamwe chete zvototi kana pandakatora amai kugara nawo pano iye Chris Gota ndiaitogara naamai kumunda pandakaona kuti iye aenda mukati meusungwa mama vakura ndobva ndangwabvisa kumunda uko ndobva ndagara nawo pano amai vakatoshayikira vari pano ndobva ndagara nawo asi ndinonzwa batikana kana pandakaona vhidhiyo yacho ndakabatikana zvisingaite ndinobatikana ndikanzwa nyaya yanzvadzi yangu ndinobatikana ndinoona kuti pari zvino ndangosara ndiri ndega handina kana anondishanyirawo kana kuita sei tongoti padzinza redu tanga taberekwa 888 pa8 apa tasara vakadzi 2 murume asara 1 iyeye ari kujiri ndeve chi2 saka ndangosara ndiri 1 izvozviso pandakaviga amai tobva tatamba nyaradzo yaamai kubva ipapo hapana kana amai yangu yakavazondiona pano kusvika pari zvino ndinongogara ndega. Hanzvadzi yangu mumwe akashayawo aigara kumapurazi saka akaita zvokurohwa nevanhu ikoko arohwa nevanhu obva atakurohwa nemurume wangu ine mwana wacho obva aenda naye kuHarare kuchipatara obva ashayikira ikoko tobva tamuiga kumakingi ndokatamukamuigira uyo ndianga achitouya achindionawo panapa. Avo vamwe ava
kuonana kwacho ndiko parefu parefu zvototi ndinotombofunga ndotombomudza murume wangu kuti ndinorangarira mashoko akataura baba kuti kufa kwangu inini chenai naKristu muchasara muri panhamo asi ndotozviona shuwa kuti ndiri panhamo ndangosara ndiri ndega ndamira ndiri hwani nemhuri yangu chete. Aiwa chandafarira ndechekuti mukwasha natsano kama uri pedyo ndazwa kuti mukwasha ndi aitoenda achinovaona. Mama baba Chris munhu akaita sei muchimuziva muchikura naye muchiberekwa angari munhu akaita sei ane hasha here kana kuti munhu aitoyevedza kugara naye? Hasha hapana, anga asina hasha anga asina kana munhu anga akasununguka zvisingaite aigara zvakanaka nevanhu. Kana ipapa pandakanzwa vhidhiyo yacho zvakatondibata kuti ko imhepo rudzii yakamubata inini hapana kana chandanga ndichiziva asi anzvadzi yangu yepedyo hapana chaanga chindiwanzira zvese aindiudza asi ipapa haana kana chaakandiudza kana one. Ndikatogara naye kumusha uku ndandiri kumusha nini ndikatogara akatogara kumusha akabuda kumusha akauya kuno kumapurazi ini kuti ndisvike kuno kukuda kwake iye ndiye akatouya zonditora ndandiri kumusha asi hapana kana chaakambondiudza kana one day kuti sisi zvakafamba so haana. Pamwe mamusina kakunyatsobvunza hanzvadzi kuti hanzvadzi tiri kunzwa nyaya iyi zvakamira sei? Kana anga asingatombotaura anga asingatauri zvototi kana paakasvika vanhu vacho achitsvaga vakasvika achiti isusu hatisi kumuona vakatosumuka ivo vakatoenda vese kunobatsirana kutsvaga vakadzoka. Asi ndakazoshamisika ndichiona chinza kutsvagiwa inini ndikatotakurwawo nemapurisa ndikaenda kuKenzamba kunobvunziwa kuti ko hanzvadzi dzenyu akaenda kupi. Ndikati inini akangobuda achiti ndikuenda kubasa haana mbondiudza kuti ndikuenda kupi handisi kana mbokuzivawo kwaakaenda nimugona. Ndopandagara kusvika murume wangu ashaya kumusha ndiri ndega. Pandakaona gore drought yeyi ndopandakabuda ndikauyawo kumapurazi ndichishanda kumapurazi ndandiri ndega handisina murume ndichishanda kumapurazi. Saka iye paakanzwawo kuti ndiri kubhangeti ndopaakazoya manje kunditi sisi bheta mubude kumusha ukuonai muri mega kumusha hakuna ariko tsano akashaya uye mugare papi pasitendi yasisi wenyu. Ndopandakauya kugara panapa ende akatondisiya panapa ndangotanga kusvika tisina kana mborima. Gore atatanga kusvika pano ndo gore akatakuriwa zvototi kana akatouya izvo zvanitorasika kuti pamba pasisi ndepata akatosiya tichitotanga kutema akatotakurwa ari pano pamba takagara apa pamuti apo ndopaakasvika vanhu achimutakura akasimuka natsano acho akaenda vese akasvika ikoko akazodzoka akati tsano zvanzatakurirwa mhosva yekuti atakaponda munhu takaponda munhu akati tikapedza zvinhu zvese anga nemarata yake anga nehuku dzake tikapedza tichifamba tichienda akaenda muToroshanga uko akatakurwa muToroshanga akaenda kuChinhoi abva Chinhoi takazonzwa kuti ari kuHarare achifamba ivava vachienda inini ndinobatikana ndikati chienda imi muchienda muchiona tsano yenyu kuti ndiende nina misodzi yangu iri padhuze. Ndichikubatai ipapo mama ndoda kudzoka pana baba Chris kuzi munhu watoda kunzwisisa kuti munhu akamboita sei mhuri yavo yange ikamira sei? Mhuri yavo mukadzi wavo wekutanga akashaya ashaya mukadzi wekutanga ndopaanga achifambira iyeyi vacho. Saka inini handisi kuziva anga achiti ati ndikuda kuroora kuita sei vanhu vese kumba akaziva kuti ndo mukadzi wakuda kuroora. Saka takazongonza kuti mukadzi haasi kuoneka kuti tizive kuti zvakafamba zvakadai aiwa handisi kuzviziva. Kana mukadzi wake akashaya wacho akangofawa haana kana kubvira atomborowana kana one day. Hanzvadzi yangu ndaigara naye pedyo baba namai isusu ndisi wekupedzisira inini naiye iye ndiye goto kumba kwedu. Uyu mukadzi wake wekutanga akatosiya chikoro nekuda kwemukadzi yeyo atizirwa nemukadzi yeyo ndinaye ndichigara naye tiri papurazi panonzi paBakiston. Saka vakazoita mhuri? Vakazoita mhuri. Yakakura sei? Ane vakomana 3 pana Ravu naSteni nemusikana 1 obva abva ikoko auyawo kunoku ndopaakatsvagawo avo vana avo maona obva abereka nawo mwana 1 ndopaakazotakura nemapurisa. Paakatakura nemapurisa papakasiya mwana wake ari mudiki musikana wacho iyeyo
vakabereka namai vari kuzasi ndizvozvo asi havana kana bvira arovana kana namai vavai kana noise hapana nemukadzi wake waakabereka naye hapana kana noise ndikushaya kuti imhepo rudzi yakapinda pana Chris ndizvozvo ndoda kuuya mama mukadzi wekutanga ashaya akashaya sei akarwara zvakafamba sei akarwara akarwara ubva ashaya tiri kumusha akashayikira kuchinoi mhuri yacho iripo ane vanakomana vatokura nemhuri dzavo 2 nemusikana 1 uyu musikana wakasiya ari mudiko atori nemwana wake futi kana maona kune kamwana kadiki kakaberekwa naamai guru kamwana kemusikana kamusikana kavo kaakasiya kadiki. Alright. Handei pane mukadzi wavanga vakufambira uyu vanga vafambidzana nguva yakareba sei handiti mitete maiva padhuze inini kuti ndizive kuti vakafambidzana nguva yakaita semunozova kuti vanhu vanomboti vakadanana vanomboita chihwande asi handina kumbotora nguva yakareba ndonzwa kuti vanhu ava zvapasisana kana kuti zvaita sei takazongonzwa kuti mukadzi uya haasi kuita sei haasi kuoneka asi kana kuti handiudzewo kuti hanzvadzi yangu zvafamba so apa akandiita secret yakaoma secret acho akandiomera haana kana mbondiudza kana pandakazodaidziwa naamai gura achindiudza achiti uyai muone achindiratidza vhidhiyo yacho ndichitarisa akati mamuziva here akutaura ndikati ndabamerisa ndiwo achitsanangura ndinozopedzisa kuiona ndakabva ndabatikana ndobva ndavadzorera foni saka ndakazoudza mwana wangu musikana akapedza form 4 yake nemhanje ndikati uende kwaamai guru kunopiwa vhidhiyo yasekuru wako uende nayo kuna zukuru wavo kuharare vanoona kuti ndozviripo muzukuru wacho paakafona memhanje pachitotaura kuti haindi sekuru ane secret yakaoma makore mangani vasingataure ndikati ndozviripo mwanangu zvikanzi ndaiona vhidhiyo yacho ndaratidza namobi ndobva ndozviripo nini ndakatoratidzawo nani namemerisa ndakabvunza memerisa kuti makaona kumamemerisa zvikanzi ndakapiwawo meno nevamwe vanonamata navo vakandipawo ndikati ndozviripo apa tanga tichitoronga achitochema kuti handina kana mapushi zvikanzi enda inzwa apa tanga tichitoronga ipapa kuenda kumaricho kandimboona siya munda kuti pamwe ndikabatawo masenzi ndipe tsano yacho mhanye vaende vanomuona semunhu wekuita sei semunhu akuchemawo kuti hama dzangu inini kusiya kwandakaita inini kuenda hakuna kana hama yangu ikuenda unomuona handimukuzona inini ndaitoshanda maricho ndichiita sei ndichitsvaga maricho nemurume wangu dzimwe nguva ndaipa mwana wangu mukomana mari kuti mhanye unoona sekuru waendeserewo dzimwe nguva vaienda ivava kunoona kana mwana wangu mumwe mudiki mukomana akushanda kumachaina aitomboenda saka patakambonzwa kuti ati Chris akatongewa ari kuchikurubhi chichi apo awa ndopa akazosiya kuenda central anozoenda kusvika pari zvino atatora nguva zvedu yakati rebei tisinamboendapo ndizvozvo tiri ipapo mama ndoda kudzorai kumashure panhau yababa Chris pavakataura ndofungana maona vhidhiyo pane kunotaura vanhu kuya kwavanenge vachikomenda ichokwadi here kuti mukadzi akazotsakatika aiva neukama nemukadzi wavo akanga ashaya nekuti vanhu vari kuti vaifambidzana namainini zvakaitika pane mukadzi wavo akashaya saka vanga ari amainini mwana wanzvadzi mainini mwana wehanzvadzi ore mwana watsano zvandiri inini so inini murume wangu odanana nani namerisa ndo zvakaitika ipapo asi chaivotova chokwadi kuti vaifambidzana namainini paakashaya ndo paakati zviri nani ndiite sei ndidanane namenini vamwe nditora menini ndigarisane nawo asi mai guru wakarwara kana kufa kwakaita havana kufira vari mumaoko medu vakafira vari kumba kuabereki wavo asi tanga tingori vhiriji imwe chedu aiwa ndangoti pajeke nekuti mibvunzo inenge ichibva kuvanhu kuti vanenge vachivaziva vaiti isusu mazira atinoita baba Chris
vakanga vakufambidzana naye namainini wavo. Saka ndofunga kuti paita sei pajeka ipapo. Ndira kuuya futi panhau yekushayika kwakazoita mukadzi uyu wavanga vakufambidzana nawo. Muchinzwa imimi zvakafamba sei? Inini ndakangonzwa kuti ati musikana uyu akaenda kumombe. Anga ambororeva, anga nevana vake 2 kana kuti 1. Anga ambororo obva arambiwa. Saka zvanzi akaenda kumombe. Kuenda kwakaenda kumombe ikoko ndoko akashayika. Haana kuzooneka kudzoka kupi? Kudzoka kumba. Obva asvika kumba obva akutaura achiudza bamukuru wacho kuti amene nenyatisi kuona tisizoti wafamba sei chichi. Obva asumuka vese, obva aenda akabatsirana kutsvaga. Naivo baba Chris. Obva aenda akatsvaga vese. Saka musikana uya haana kuoneka. Saka apa ndakatoshamisika kubva kunzwa pavhidhiyo achitaura achiti musikana uyu ndakamurova kwandakamuita akadonhera padombo. Saka ndaifunga kuti mabe angu achaita sei? Achamuka. Haana kumuka. Ndakamboedza kufamba kudai ndobva ndadzoka ndati pamwe achamuka. Haana kumuka. Asi kurova kwandakaita nandisingaroyi ndichiti ndoda kuuraya. Ndairova ndichiti munhu wandikufambidzana naye, munhu wandikusponza, ndonzwa kuti akudanana nemumwe munhu. Saka nandichida kuranga kuti zvakuita hazvina kunaka, ndisingazivi kuti zvichasvika pakadai. Ndizvozvo. Tiri ipapo mama, ndoda kunzwisisa kuti muchizvionawo imimi noti isusu patinoenda kujeri tinotaura nevanhu, pamwe pachona unopa munhu nguva nekuti vanhu vari kujeri vanhu vane kodzero. Handikwanise kumumanikidza kuti ataure kana ati izvo handitoda kutaura nezvazvo. Handiti. Asi pane pamwe pekuti ndinogona kuva nemubvunzo, asi nekuti sekutsanangura kwavakaita kuti ndokutotanga kwangudi kubvuma, ndinogona kuvapa mukana wekuti vataure. Hongu vamwe vanozoti vari kunyepa, vari kutaura chokwadi, kana kuti apapa hamuna kuvabvunza izvi. Asi isusu tisu tinenge tasangana nemunhu tataura naye tisati tauya pamushini, andiudza kuti inini ndogona kuudza izvi, asi izvi zvimusandibvunza ndokumbirawo. Handiti. Ndoda kunzwisisa kuti muchitarisawo imimi mama nekuziva kwavaita baba Chris, munhu atsvagwa ashayika, vakangorova munhu vakamusiya ari pachena here, kana kuti vanogona kunge vakatombomuviga kuti kutsvaga kwavakazoita nevanhu asawanike? Apa ndokwanisa kuziva. Aiwa, ndiri kuti kufunga kwenyu muchitarisa, handi munhu mutotaura kuti vakatonotsvaga vese. Ivo vakanga vari munhu wekuti anga asingasazive kuti mabi angu andarova ndamusiya apa, kana kuti vanogona kunge vakatombobvisa mutumbi vakauisa samwe pekuti pavanotsvaga vasawanike. Apa ndo zvanisiri kuziva sekuti vakaenda katsvaga vakati wamushaya. Inini ndakasingagare village imwe chete. Ndizvozvo. Inini ndaigara kuvillage yekunoku Kanyaga kunoku. Ivo vaigara kunyambamira kuyabate ndokwaigara nababa namai. Inini ndiri kwangu ndega. Asi handisi kuziva ipapo kuti zvakafamba sei, kana kuti akazomuona ari pachidene, kana kuti akamuona ari pai mukadzi uyu, handisi kumboziva. Apo ndo pansiri kuziva nekuti iye hama yangu chache haana kana mbondibudirawo pachena kuti sisi zvakafamba sei. Pamwe manga musina hana kama izonotaura. Aiwa zviri nani ka ukataura ndiri mukuona mazuva ano mhepo dzinongobata. Ndizvozvo. Kuda pamwe dava wakasununguka kudhara kuti aiwa inini ndandisingade kuuraya ndakangorova, kuda pamwe dava akatosunungurwa kudhara kuti mhosva inopariwa ichipera. Ndizvozvo. Pamwe anogona kuti isusu handiti mukuona so imhosva tikutoshaya kuti mhosva yacho tinoiripa sei iye munhu ari kuchizarira. Dai akabuda kudhara taitoenda kunoripa ngozi kwaakauraya kuti ipere. Klaziko maigoenda sei kweye munhu asiri kubvuma, mainobvunzwa kaunzi kwemimi ndikutotaura kuti dai akakasira kuita sei kubvuma mhosva yake, kuda pamwe aisununguriwa taenda kunoripa mhosva kuti ngozi ite sei ipere. Animuona. Saka apo pese apa anga asingabvumi akutobvuma manje so. Animuona. Apa iye munhu ari muchizarira. Ndizvozvo. Totoshaya kuti tozvidii apa, hama dzesi baba vakafa asipo, amai vakafa vasipo, ana bhudhi vese 2 vakafa vasipo. Ndizvozvo. Saka zvinhu zvikutomira inini kunge nini zvangu inini kutaura chokwadi. Kana iri vhidhiyo yakuenda kunonzwa iye nditotaura chokwadi kuti aiwa inini ndiri panguva yakaoma. Ini dai kuti munhu anofa nestress ka kusvika kwamaita kuno kusobva mumaiwana murume chete achitotaura kuti hanzvadzi yake akafa. Manje sitakutonamatira upenyu
Pamamuchifunga makufa ipapo Mwari ngaawedzere upenyu. Anowedzera zvake bati ndimi matosara mababa vamatani Melissa. Ndimatowa babakadzi. Zviripo. Zvinova imimi mukafa mwana mudoti adii? Kuti ngadi inenge iri nguwa. Aiwa, ndosaka ndati tatusiya tanamatira upenyu pano. Ya, tichidzoka hedu munyaya mama. Ndoda kubvunza panhau yekubva kwavakaita kuChinhoyi. Vachibva kuChinhoyi vakabva sei? Vachizouya kunoku. Vachibva kuChiweti. Vakabva nebasa kwanga kune marori aitakura vanhu. Vachiuya kuno kubasa. Kunoku vaiita basa rei? Vaishanda muMungodhi. Vaishanda muMungodhi mumaini muKoromo. Ndo maishanda paCredona. Ashanda ipapo ndo paakazoti kunoku kumaminda kokupiwa vanhu minda. Ndo paakauya akabata munda akauya kunoku minda. Nekuti vamwe tichitarisa mumakomenzi meya mandanga ndichitaura, vamwe vanotaura kuti baba Chris Kota vakaona kuti vapfuudza munhu vakati rega ndisuduruke ndiende kune imwe nzvimbo yandisingazikanwi. Ndopandanga ndoti pajeke ipapo kuti inyaya yemhosva here kana kuti munhu akanga atobvawo nezvimwe zvikonzero. Handiti ndikukudzai kuti gore yacho iyo kwakaita drought kumusha. Vanhu vairarama nekugoridhe. Iye ikoko aitoenda kugoridhe. Saka kwakauya marori achitakura vanhu. Isusu takatobuda futi kumusha kuChiwito. Tikatomboenda kuLasden. Hatikwani kwaMandebva ndeti ndo kunonzi kwaMandebva. Tikaenda kunoshanda ikoko. Tashanda ikoko ndobva tabva ikoko tobva taona kuti munhu wacho anga asingabhadhara aibhadhara dhora. Kupera kwemwedzi mayusi achitanga kuuya. Ndopatakabuda ikoko tobva tauya paBhangeta papashanguru apa. Tobva tatanga kushanda ipapo. Ini nandiri ndega ndisina murume nandine vana vangu. Ndopandakazotorana nababa. Iyo paakauya achiti sisi ndoda kuti muuye kumunda. Ndopandakati ndobva ndauya pano ndobva ndataisa munda wanga iri sango isati yatemewa. Ndikati nini sango iyo apa ini murume handina. Pakuda kuvakiwa, pakuda kuitwa sei. Ndopandakafambidzana nababa. Baba ndobva ndaudza ndikati manye nini ndine munda wandinawo. Tasaimone ndine nherera dzandikuchengeta. Ndina sisi wangu akafa, akasiya vana. Kuzoti mwana wavo futi akafa, akafira panapo mwana wavo guva rake rimo munda. Akasiya vana vake. Saka inini mukati mundiroore ndinoenda kumusha kwenyu. Tosvika ikoko tokanyana. Monditorambana. Uyu munda unenge watorewa ko mhuri nchaichengetera papi. Baba ndopakati aiwa handei tinoona kumunda kwacho kuti kwakaita sei. Ndopakauya pano akagutsikana nemunda wacho tobva tatanga kutema. Tambotema tavakaimba hwani ndopandakati handei kupi kuhama dzenyu. Tonorayira kuti tiri kupi tabuda papatanga tiri kumunda kuitira miti munotema mangwana unokudonherai mofa. Anenge akuti ati akaenda kaurayisa hama yedu. Makatakura sei hama yedu musina kutiudza. Hande tonorayira tobva tasvika tobva taenda unorayira. Tasvika tobva tasangana neurwere mwana mukoma wacho airwara zviri serious. Tobva tambomira abva kuchipatara kunhingiri kuno kwaMurombedzi kwakutama. Obva auya atinombogara naye mazuva 1 week chete obva ashaya. Tobva tasiya taradzika ndobva takazodzoka pano tobva tagara. Baba ndakatorana nawo 2009. Vakanditora ndine mwana wangu musikana. Mwana webaba ake paakashaya ari pamakumbo. Asi ndakazotorana nawo awa mwana yaane 5 years. Ari grade 5. Ari grade 5. Tauya kuno kumunda. Ndipo pandangosvika pari zvino ndinawo. Ndizvozvo. Aiwa, ndinotenda mama. Mumwe mubvunzo wandiri nawo mama ndewekuti sekutsanangura kwamaita kuti baba Chris vakanga vakufambidzana namainini. Ukama wangu wagara utoripo kapo. Mhosva yaitika. Ukama hwakamira sei pakati pemhuri yenyu semhuri yekwagota nemhuri kwakabva mainini namai guru vakashaya? Ava nemhosva iyi. Apa pamwe pangatoita mhosva neiyoyi nyakanyaka yakaitika. Asi aiwa pakugara kana nyangwe inini ndoti ndikasangana nawo vanhu vacho. Aiwa handina chakaipa nawe. Vanotofona izvozvo mwana wangu kwakushanda kuSeru. Kutori nemunin'ina wamaiguri wawo kushaya. Ariko kuSeru tinotombofonerana panapa. Tichitotaura tese. Achitobvunza kuti kuwabanguru kanjani ndichiti ndakangonza kuti variko. Achiti kuti kunzwa nevanhu kuti akaurayiwa kuita sei. Ndikati aiwa iye mukomana wamunaye koko aitomboenda unowaona. Baba ava vandinawo kuno kwanotomboenda unowaona ikoko. Variko
asi panourayiwa munhu panonzwika kuti munhu hakusisina akaurayiwa. Iye akatomborayira umwe munhu anga ambosungiwa ikoko akatomurayira kuti munoudza hama dzangu kuti ndakuno kupi kuchikurumbi ndakabuda kusendarari. Zikanziwo ndikati aiwa hapana chakaipa kana vana vavo chaivo chaivo vanotombouya pano sisi tombosumuka kukaitika rufu tonotombosumuka kuenda kuti aiwa se tine mhuri ikoko tingatadze kuenda nei. Akati ngotiudza vana vai kuti tete kwakati kwaitika zvakati tosumuka tichienda. Ndoda kudzoka panhau yeamai varipo iko zvinezvi. Ndichitaurawo nawo vaitsanangura vachiti panguva yandabvako namama Maisabhuku vachiti tete varapa ndo vakatoita kuti ndifambidzane nababa Chris. Ndizvozvo? Ndini ndakatovatsvagira mukadzi yei kuti vaite sei kuti vagare vese. Shuwa vakagara vese pasina kana dambudziko kana chii, vakagara vese kusvika hanzvadzi yangu akatakura mukadzi akatomboshinga kufamba kundoshanga kuchinhoi kwese aifamba kana kuHarare akasvika nevava kuHarare ukachivaona chitongewa nyacho variko aiwa pasi hapana kana dambudziko kana chakaipa hapana. Ndizvozvo ivo vachitsanangura vanoti zvataurwa nemurume wangu hongu ndakazvinzwa asi zvakaita sei zvakandirwadza nekuti munhu wandaigarisana naye asi haana kugona kundiudza kuti amwe wangu ona ndine mhosva yandakadi yandakapara zvaiva kwandiri inini kuti ndirambe ndinavo kana kuti asi munhu andiudza chokwadi pamwe ndaigona kuti vandiudza ndandoti hawo right zvakanaka ngatiita sei ngatigarei. Asi vachitsanangura vanoti chinhu chandaakufungidzira havasi kuti ndizvo ndechekuti inini kubva panguva yandakafambidzana nababa ava handina kubvira ndanotambiswa chiroora kumba kwavo. Chaakundishungurudza ndechekuti kwatete hongu ndakaenda ende tete ndo vakatoita kuti tifambidzane asi handina kuwana mukana wekunotambawo chiroora ndichionekawo nanatezvara wangu nanavamwene zvichida pamwe mhaka yaanga akapara kumashure ndo yakaita kuti asadzokere kuti asadzokere kuna ana mai. Mundu weaicha kuti handimuona mukadzi wacho chaiche mumba hana muntu inini sisi wacho hana ndudza pamba pangu inini ndo paakauya achibva ikoko bva auya kuno kubasa hana kana zvaakatiudza zvakutobuda manje so isusu hapana kana zvatanga tichiziva. Ndizvozvo asi imimiwo satete vaiziva hanzvadzi yavo muroora pamaimupfimbira hanzvadzi makamutsanangurira here kuti uchiona muroora hongu hanzvadzi yangu yakanaka munhu munyoro asi ari kufungidzirwa hatisi kuti ndiye sezvo panga pasina chairatidzira kuti ndiani ndiye ari kufungidzirwa kuti ane munhu akanetsana naye vakasvika pakupfuudzana. Aizviziva tichiti tikungonzwa kuti ndo nhau yacho iripo vakawirirana ridzo vakatakurana vakauya kuno kumapurazi kubasa kusvikira akagara achishanda paCredona pamaini kusvikira akagara kusvikira auya kuno kumaminda agobora wese nemukadzi wake pamunda ipapaya kusvikira auya zotitora iye nemukadzi wake ndo akatouya bhangetu kananga ndiri tete handei munogara pamusha watete hauna munhu tobva tazosumuka shuwa kuya pano kusvika nanhasi muroora wangu ndinaye. Chimwe chinhu futi chandaona chabuda panguva yandataura namama hanzi chinhu chiri kunyanyondirwadza mwanangu ndechekuti ndakagara nababa vakasvika vakatakurwa pamusha unoyu asi pavakatsanangura ndofunga pandakataura navo vakaburitsa pfungwa yekuti mukadzi wangu akafa havana kana kutaura nezvangu asi ndini munhu wavaigara naye ende ndini munhu achakavagarira nhasi pamusha uno kuti baba vachadii vachadzoka ndichirera vana ndiripo papai pamusha. Munongoziva kuti munhu kana vagarisa ka unenge uchingotaura kuti pamwe ndikataura izvi zvinoendirukira ndikataura asi mukadzi yeye ndiye waakatosiya papai pamunda kusvikira nanhasi aripo akabereka naye mwana hwana. Ndizvozvo
ndatoudza baba kadzi kuti mukadzi ane shungu hanzi hamuna kumbobvera mataura nezvangu kana asi inini ndaitombokutera iwe kana tsanacho ndakaaudza ndikati vhidhiyo iye yataurwa paipai handiti mukuona kuti tsano yenyu vakutaura nenhau yemukadzi wavo akafa ava varipo ava hasi kutombovataura zvikanzi kuti udanoda kuti heya hamuna kuteerera maningi kudai yacho vamemeresa vanombotaura kuti ndakasiya mumwe mukadzi ane mwana wane havana kuzvitaura angutaura kuti mukadzi wangu akafa. Mama ngati chimwezve chandiri kuda kunyatsonzwisisa pane nyaya yababa Chris havana munhu wavakatsanangurira iko zvino ndokutotanga kudii kubvuma ine ndiri kunzwa sekuti masara muri vangani muri vairi zvino muchapafambisa sei baba because imhosva inoda kuripa ndisaka maona ndikutaura kuti nini zvikutondishungurudza kuti iye munhu ari kuchizarira apa mhosva inoda kuripiwa ndikutoshaya kuti ndozvifambisa sei inini munhu ndiri wani. Dai kuti akasunungurwa aiwa unongotaura kuti hanzvadzi ngatingoita igore 1 tongofira zvedu mumunda toona kuripa mhosva mhosva nzara iurayi ani muone semarimiro andaita ndarima tiri 2 narumangwa tiri 2 hatina mombe tinorima nemapadza saka iye ari pasaidhi tarima iye ane munda ake tarima takohwa tatengesa tinotoripa mhosva hairipiwe ka1 kana nyangwe atichaja kuti tikuda zvakati tinotoonawo imwe gore takohwa toti apa tawanawo ichi gore inoteera futi tawanawo ichi kusvika mhosva ita sei yapera saka apa ndangosara ndiri 1 zvinotondiomera kuti ko ndozvidii ipapa mazuva yacho adarika acho panga ari kusendara waiti ukaona kamari wapa baba munoziva kuti ikoko hakuendewo munhu chimaoko kuti ndangoya zoona munhu anotoda kuti uende wakabata chimwe chinhu kuti ndauya kuzoona nhingi mamuigirei aiwa ndamuigira izvi anongona imari iyoyo kubva kuno svika kwaRare nekudzoka imari apa iwewe kuno kunenge uchida kudya apa ndandine mwana anga achienda kuchikoro form 4 saka zvinhu zvinenge zvakatondiomera inini munhu wechikadzi saka kuti ndipe puresha mukuasha kuti zvakati anenge akuti ava ndozvaakandidaidzira kuno kumusha kwavo kuti tichidai saka zvimwe zvinhu nongokuwarira mukati kuti hapana zvekuita nongotarisavo kuti ndingazvifambisewo sei ndizvozvo. Mama ndakuya panyaya yakataurwa naiwo baba Chris Kota kuti inini mhosva yakazondibatisa neimwe mhosva indandapara kumashure yaiva mhosva yekuparadza misha dzevanhu vachinetsandirana minda ndofunga kuda zvichida pamwe nezvematongerwo enyika vakapinda sei mazviri kuti vazotanga kuti munhu akavaka nhasi iwo yakopudza zvakaitika takagara munomu ndifunga vanhu vokukridona vakapiwa kusaidi kumunda kunoku wapiwa munda kunoku saka panga kune vamwe vanhu vaibvawo kune imwe purazi vachida kuuya vachiita sei vachidimbura minda yevanhu vachiisa mapegi avo vachiti toda kudimbura munda toda kuti muite ma2 hectares 2 hectare saka Chris ndianga ari mupurisa akaisiwa paupurisa muno mumaminda munomu hakusi kuti ndiye yega anga achiita izvozvo saka vekukridona vayanga asati avakamisha munomu aitaura kuti mukaona pauya munhu wekwazandara achiuya achivaka munomu dzurai mapango yacho hapana munhu aivaka imba yake kutopera kutodai mushe aingoti akauya akadzika mapango vanhu vaenda vachidzura mapango yayo kutaura kunosuwa kana mukatasa minda iri kusaidhi kunoku nekusaidhi kumiro kune tuminda tudiki twakasiyana kunoku nekuti kwanga kune vanhu vanga vachita sei vanga vachivhariridza kuti vasadimbure minda yevanhu asi kuti nditaure kuti pane munhu akaita naye hondo kana kuti wakarovana naye hapana. Zvino apa toti chii mama ndabva kwaChiwitu ndauraya munhu ndosvika kunoku ndiri kuparadza misha yevanhu mhosva iyoyo
yozondibatisa neimwe mhosva. Hatingati ingozi here yanga yatotanga kudzoka. Vamwe ingozi ingatotanga kudzoka, asi pakuparadza mumusha apa hatingataure kuti ndase kuti haasi iye yega. Ndizvozvo. Haasi iye yega, sekuti vamwe vanhu vazhinji vanga vari kumabasa, vanga vangobata minda kunoku, vanga vari kumabasa, nekuti kana mukatarisa munda wangu wanga waisawo vanhu 4 kuisa mapegi kuti apa wana mumwapa hani mungona. Saka isusu taienda tichiita sei, tichitema miti iye yaiswa pendi iye tichitema. Saka munda uri apa mungona apa wanga wakatodzikwa mapango. Saka vaenda vanhu vachingodzura, vanga vari kuno kumaminda vaingoenda vachingodzura mapango achiyasiya vairarisa. So asi hapana munhu akatomboita hondo kana kuita sei. Saka uyu manje akangouya kuzotorewawo kuti ndandiye anga achitati ndiye mupurisa wekupi wokuno ani mukona ndiye akuita zvese. Ndase kuti iye aita akaona vanhu vekuku akauya vachida kuvaka, uyu ndiye aifonera vanhu vekupi wokukiridhona kuti vanhu vaya aita sei vauya, avo wokukiridhona wouya woone padziko muse waita sei mumaminda mamuye use wadzoradzora mapango. Saka mama takatarisa baba Chris hongu muri kuti anga ari munhu munyoro, vaifambisa sei basa iri vari munhu akapfava sekuvaziva kwamunoita? Nekuti basa iri ndiri kutoona kunge vanhu vaitonetsana ka, because inini pandaisawo mapango wongosvikomadzura zvinongoitika zvakanyore. Zvinoitika nyore nekuda kwokuti zvaiitika zvacho vaiti vanhu vakauya vakadzika mapango, vanhu ava vaidzokera vachienda kwaanogara ndidya. Uyu wofonerawo dzimwe nguva vanhu vacho vaitouya vachiita hondo mudzimba dzano vachida kurwisa vamwe vanhu kunge kwamakadho. Amakadho aitotiza uchinzwa tichiroverwa madhoo kuti handiye amakadho auda kurwisiwa nevanhu vekupi, nevanhu vekwazandara. Amakadho aitotiza uchienda kawanda mune dzimwe dzimba dzevanhu, so vachida kurwisana nevanhu ivavo vaidawo minda munomu hani mungona. Saka zvainesa kana kuti kugara kwatakaita munomu takagara zvokushinga mwanangu, kushinga chaiko. Zototi vamwe vanhu vakatoenda kasvika kumapurisa kutoenda karara mumatoireti, takamurara mumatoireti nenhau yeminda inoyi tatakuriwa achiti magara zvisiri pamutemo amungwa kusvika pari zvino tiripo. Nokuti minda yacho takaigarawo iminda yeZANU PF takaigarawo nehondo, yanga ine hondo shuwa. Asi kuti titaure kuti kuno kukiridhona kune munhu akarwisana nemunhu kana kuti akarowana nemunhu nekuda kweminda, ayo hapana. Ukwazandara wacho ndoaingouya achingoda kupatikidza kuti vapindewo mukati vaida 2 hectares. Nekuti kubata kwatakaita minda muno ivo vaifungira kuti vanhu avachaita sei vachadzingiwa, asi akazoona vanhu vavagara ivo bva akuya vachidawo kuita sei kupindawo mukati. Ndoda kudzorera kumashure mama panyaya yazoita kuti baba Chris vabatwe nemhosva hombe, nyaya yemukadzi uyu akazodzakatika uyu, vamusiya musango muchinzwa imimi akazowanikwa sei? Paakazoti awanikwa inini ndanga ndiri kunoku, handitambati tanga titori kunoku tabva uku tiri kunoku. Saka handinamboziziva kuti akawanikwa sei kana kuti akawanikwa ari papi. Inini hapana zvandikuziva apa, ndingangopupura nhema ndandiri kunoku. Kana kuti ndimuone vanzadzi yangu kuti ndimubvunzewo kuti munoziva kuti munhu kana ari musungwa kuti ndimubvunzewo kuti zvakawanika sei kana kuti zvakaita sei, handina kumubvunza. Handina kubvira ndataura naye kubva atakuriwa ipapo kuti ati mukadzi akazoonekwa kuita sei kubva pari zvino asati kana ndatomboonana naye. Ndakatomuona ipapa pavhidhiyo. Ava ndoaitoenda achivaona ikoko ari ku. Asi iko zvino mama toti ndiri kukupai mukana wekuvaona, chinhu chamunoda unotanga kutaura nawo ndechekuti ndotopererwa kuti ndotaura ndichiti kudii. Ndotopererwa mwanangu, taura chokwadi nini. Ndisaka muchindoona ndati ndikagara ndaitumira tsano wacho kuti tsano wacho endai munoona tsano wenyu, endai munoona tsano wenyu. Haindonzwa kubatikana, ndinobatikana zvisingaiti. Ndobatikana zototi apana anchitoudza tsano wacho kuti ayo tikaona mari moita sei, moenda kunoona tsano wenyu. mukuda kumboenda
nzodzi yangu ndichionana naye so ndonzobatikana. Yeah. Because yaitoshuwa kuti hama dzangu hadzisi kuuya. Ndiripo inini kana vhidhiyo chamuchanonomuratidza anotokuudzai muchingosvika chete muchimuratidza kuti awa ndiani wakwa anokuudzai kuti anzvadzi yangu. Kana inini paakandiratidza memheri sacho ndakatotaura kuti anzvadzi yangu. Ndiripo ndikungotamburawo so handina wekuchemera handina wekuudza ndikarega kutaura nemurume wangu iye kugara kwandinoita pano pese pandinoenda ndisamaona afona mukandishaya panapa kwanenge kune ivavo ndokwanenge ndiri handina nguva yekuenda pamba pemunhu kuenda katandara kana kuenda pamba pemunhu kuti ndogara semagariro andaita pano kuti ndawazotandara aiwa mukandishaya pano pamba ndiri mumunda mukandishaya mumunda pamwe ndatoenda kumaricho kana kuti kugadheni tine gadheni yedu ihombe itori nechibage ichi chibage chiri apa chidiki ichi ihombe tinoshanda nemurume wangu kwese kwatinoita ndoshanda nemurume wangu tiri tu kuhoni tiri tu kupi kwese tiri tu kana nyange pakatogara pane vana panapa handina nguva yekufamba kana nemuzukuru wangu chaichai pano pese pandinoenda ndinoenda nemurume wangu tiri tu. Asi zvakaoma sei kuti muteedzano akaita kuti imimi musagute mukaka achengete secret yakadaro for 15 years totongoti dzaa 16 ka nokuti taatomune rimwe gore asina kumbobvira abvuma even kwamuri mimi hanzvadzi yake yepadhuze yakatombomutsvagira mukadzi kumashuro zvakakuomerai sei uye munozvitambira sei? Munoziva kuti zvakaita kunge vamwe vanhu anogona baba wandinawa anogona kuita chimwe chinhu kana kuti anoziva kuti hana dzevakadzi nheti. Saka inini ndaita secret yangu yekuti ndimuudze mukadzi nhete. Munoziva kuti kana nyambo munogona kumutsana mukadzi nemurume kuti tamutsana panapa vazhinji vamwe vanoti vakamutsana nadziri vanemira pachivanza pa zvakati wakazoti paye wakazoti wamwe kana chiri chidhakwa ndesaka chinoitira veti magumbezi chichi kuratidza kuti akadzi isusu mwedu iri mudenga inhete. Saka inini kutaura chokwadi pamberi paMwari ndopika namai yangu ndakaisa kukiridhona kana nababa wangu ndakasiya kuchiviti haana kana chaakandiudza kana 1 kana haana. Asi tawirirana kamama zvandambotaura paya kuti pamwe akatarisa akati njodzi yangu inogona kuzoremerwa ikati sure pamwe akazviona mumwe make kuti ndikataura uyu anozogona kuzozvitaura zvinomuremera munhu wechikadzi bhita ndiite secret yangu ndega batikana neniwo apa pandakatarisa so ndakanzwa kubatikana kuti 15 years munhu uchishungurudziwa uri muchizarira uchitadza kutaura kuti ndakadai kuda pamwe ndavakurumbidza kutaura inga vane vamwe vanhu vakuponda vanhu vakukutongerewa makore avo ekubuda vanhu ko iye chaimutadzisa chii haana kuponda nekuda akati ndairanga kuti mumwe wangu bheta ndimurange kuti zvakuita izvi aite sei asi nasingazivi kuti ndikadai mabe angu achaita sei. Asi ipapo mama inini sorry mama musazondibatira chikumbu munozvida here kuti baba wangu ava vakurangei? Zvinoitika vanhu vanorovana pane pamwe pamunotadzirana vanhu munosvika pakurovana asi muchizokumbirana ruregerero kuti aiwa niwo mukadzi wangu inini apa ndakukanganisa ndakurova asi ndanga ndagumbuka nezvakati hani mukona akusi kuti ati vanhu munogara makore nemakore mudzimba muchitadza kurovana asi munotomborovana asi muchizokumbirana ruregerero kuti sori hani muzviona hakusi kuti atabanga tingachembedzana kusvika kuchembedzana kusvika kubata zvikuru tisina kana mborovana kana kuita sei. Saka inini ipapapo zvakatondishamisawo kuti hanzvadzi yangu haana kana jambanja nevanhu haana kana noise nemukadzi ko anga abatwa nei imhepo rudzi dzakamubata dzoti asvike kurova mwana aridzi kudonhera padombo kusvika mwana aridzi kufa kudai akaona kuti ndo zvaari kuita akadii angosiyana naye achiri mupenyu. Ndamazvano vanhu mukaona kuti hamusi kuitirana zviri nani kusiyana muchirarama muri vapenyu uyo anoenda une upenyu hwake ndosara une upenyu hwangu
ndotsvagawo kana inini ndiri benzi ndotsvagawo benzi idi yangu iye ane ndakatsvagawo special yake unongona masiyana muri wapenyu ko iye chii mhepo rudzi dzakamubata zvikundidya mwoyo kubva ndaiona vhidhiyo yekusvika nanhasi so zvikundibata zvikundibata zvisingaiti saka toti zvakabva kupi manje mama nokuti ndakatarisa kana ubongo ari apa handifunge kuti vakambousumudzira ruoko zvongeri kana munhu zuva 1 alright ngatiti muri kugarisana nditi muri kuti munomborovana vakambokurova here ava vachiri kukufambirai maybe wakakutarisai vambotarisai kusaiti mama wata havana pamwe nini wacho pamwe hanondirova nekuda kuti ndaifambawo kutsai vanhu takura tachembera kasi tachembera aiwa inyasha zvekuchengetwa ramwari tachembera saka munozivawo kuti mafambiro eisusu chembere nemafambiro evasikana zvakasiyana ndikafunga gore yakaenda baba kristu acho kusvika pari zvino so paane makore ka nekuti ndanzwa mama vari pamba apo vachitaura kuti vakandisiya ndine 27 years iko zvino ndani 42 handimbozvino saka kuratidza kuti anga achiri vechidiki vakomana vamwe vanga ariwo musikana saka panorwa shandi isusu maita chembera kaisa baba ndakatorana nawo 2009 inini pari zvino so apa ndakamberekwa 68 ava baba ndiva 62 handimungona kuratidza kuti takura kana nyangwe tikapopotedzane papa tinogona kukandidzirana mashoko asi mumwe anoswera akatsamwa mumwe akatsamwawo sizopera tichizotaudzana panenge pasina hasha dzokuendera mberi sekuti vanhu tachembedzana tava nazukuru taane tuzvukuruhwe saka wozonzwa kuti hambuya nasekuru varwisana panenge pakaoma asi isusu panapa takamborowana kahwani kurowana kwatakaita nenini ndini ndakatotanga ndimama deni inini ndini ndakatotanga akandipindura mashoko asingaite taenda uko kumarichoko saka inini yobva ndipindura zvakandibhowa saka achisvika pano achisvika apa padhova pa inini ndini ndakatanga kuti munoonererwa zitaringe pane vanhu imimi ndini ndakatanga kwaisa mbama ndini ndakatanga kwaisa mbama ndopatakarwisana ipapo kubva ipapo apana asi muchazvipama aiwa vakakubate panorwadza aiwa zvinhu zvinowanika mama zvinhu zvinowanika mukurarama yevanhu even tikawirirana sei tine patinodi tine patinombopesana mama takatarisa zvese izvozvozvo zvaitika pane here pamunorangarira imimi baba Chris Gota pavakambouya zvichida pamwe namai guru vekushaya zvichida pamwe namai Melissa zvichida pamwe neyei wacho vanga vakufambidzana vakasvikoti hanzvadzi isusu chona tauya hatiswirirana tiri kunetsana mumba medu nenyaya dzakati hapana nyangwe heiwa mai Melissa vakagara apa pana kana one day akauya kuti tete ndikunetsana zvakati nanzvadzi yenyu kana mamai Steni wacho vari wapenyu kuti auye kuti ataure kuti tete zvakati hapana vaingogara zvakanaka vaigara zvakanaka singaiti hapana chavo kuuya chete kuuya kuzobvakacha ini ndoendawo kwavo ndinonobvakacha chete pasina kana noizi pasina kana kuti uone kuti vanhu ava pane zvaamutsana pano kana kuti pane angatori netakishopo yake kumusha achihodha zvinhu zvake isusu anga ndatomupa nickname yekuti govani nekuomera waiti kana wakasvika hama yacho kati ndikwereteseiwo nhaiwe ninzva inini handikweretesa hama ukakweretesa hama dzinonetsa kudzorera bheta kukweretesa mutovo pamwe maizomunyanyira handimugona hatina kana kubvira takwereta kana kukwereta kwacho hatina anga asingabvume kana kupa hama chikwereti aiwa saka isusu mai tanga tamupa nickname yekuti govani akaomera govani ndio nickname tanga tamupa gova varungu ayo pabhangeto aimana govani wayo ndo nickname tanga tamupa kana mukasvika kumukanza kana iye akanzwa vhidhiyo yake ndichitaura panapa kuti taimuti gova anotaura kuti shosiswangu achiri kurangarira ndio nickname tanga tamupa kuti gova anga atone takishopo yake achitohodha zvinhu zvake uchinhoi achitengesa saka nhasi unoyu mama ndida hangu kunopendera mashoko amuri nawo toti vakatarisa baba Chris Gota izvezvi munoda kuvati chii
inini ndongotaurawo kuti hanzvadzi yangu wakandisiya panguva yakaoma, zvawakaita zvakandirwadza ende zvikundirwadza zvikundidya mwoyo. Ndotongoti dai kuti zvako wakatongerwa sematongerwo akaita vamwe kuchadyiwawo makore, ndaitongoti hanzvadzi yangu achaita sei, achadzoka. Paunodzoka togadzisa nhau dzako dzawakasiya. Saka pari zvino so nditori panguva yakaoma ndikutoshaya kuti ndodii hanzvadzi yako, ndikutoshaya saone kutadza kuya zvokuona, ndinonzwa kubatikana newe ndikakutarisa ndotoziva kuti ndinobatikana kuti hanzvadzi yangu izvozvi so ndotofunga kuti hanzvadzi yangu danga aripo pamunda pake nekutora kwaakandiita. Akauya zonditora uko kuti ndione here matakuriro yangu yekuitwa iye nemapurisa. Dai kuti ndanga ndisipo ndiri kumwe, dai ndakangonza kuti hanzvadzi nyakasunga, dai ndisina kuona. Asi akatakurirwa pano pamba pangu, ndakasara ndikachema ndikapedza svondo rese ndisingadyi. Angoti bhekudya. Zvikandibata hanzvadzi yangu ndikushungurudzika neunhu wacho wakaitika. Dai kuti dai Mwari nemudzimu zvichingopindirawo zvazvo vari kumhepo, dai wanga uchingoonawo angosununguruwawo auya kuno kumba taripa mhosva. Kana inini ndachembera, kana kufa kwangu inini ndotoziva kuti mhosva hatisi kuripira kuti tikuripira iye kuti akapara mhosva, kana kuti ndikuripira inini tikuripira mhuri yaakabereka. Inini yangu mhuri haibate mhepo idzodzo, vana varidzi, asi mhuri yake iye nedzinza redu isusu ndiyo inoparara nemhosva yakapara. Animuona? Saka ndotongochemawo kuti dai Mwari nemudzimu wangoonawo kumusunungurawo imhosva yakaparika. Munhu anopara mhosva, wamwe anopara, wamwe anopikira mhosva dzaasingazivi, wamwe anopikira mhosva dzaanoziva. Asi chii chikuitika? Wamwe anosunungurwa wana chichadyiwa makore, wamwe 20 years, wamwe 30 years, asi achipikira mhosva yake ichipera. Kana nyangwe auya achembera zvake, asinotomuona kuti ayo hanzvadzi yangu ari pamhosva yake kumapurisa yapera. Taakugara pasi toita round table tokurukura kuti ko kuye kwawakapara mhosva hanzvadzi yangu tinodii, toona zvokuita, tovharidza mhepo kuvana kuti vana vazokurawo zvakanaka, kwete kuti vanhu vana akufamba azotati baba vakapara ngozi, baba vane ngozi, pane munhu akauraya, ini ndogona kufa, iye anogona kufa, stiro kana mhuri yacho inosarawo ichiparara ngozi aigumire padhuze. Andikuzvona. Saka zviri nani kuti dai kuti Mwari achisunungurawo, kana iye hurumende yacho munzvirawo nyasha, amusunungurawo kuti auya kuno tori pamhosva tovharidza kumhuri kuti iraramewo zvakanaka. Yopera here dzinza? Inopera kadzinza rese. Ndizvozvo. Ndofunga mubvunzo wangu wekupedzisira mama. Ndambobvunzowa maisabho ndaunzwa pfungwa dzawo. Danho rakatorwa nehurumende rekuti vanhu vanenge vapara mhosva dzakaita sekuparadza upenyu hwemumwe munhu vasatongerwe rufu semutemo waiva kare, kuti kana wauraya newewo uita sei urawawo. Handiti idanho rakanaka here kana kuti idanho rinogona kutoita kuti vanhu vapare mhosva dzemutoo iwoyo? Chinoitika baba ndechekuti handiri mukuona sezvakutaura iye Kristu kuti ndakauraya ndisingade, ndaida kuranga munhu ubva aparara, ndiri imhosva yakapara asingaite sei, asingade kuuraya. Kune vamwe vari kuita kubaya banga zvariri baba wotora kana demo nditema tema mapitsi munomumba, uyo anenge atouraya nekuda kuti ndoda kuuraya, ndidika. Saka panenge pane mutsauko. Kuda pamwe hurumende ndopa akaona kuti kune vamwe achangourayiwa mhosva, akapara mhosva asingazive, kune vamwe akapara mhosva vachida. Saka zvakasiyana siyana. Pane mumwe munhu anogona kuya panapa kuti amai Manatsa, taudzwa kuti mimi ndimi makatora chakata zvokufungidzira, ndidika. Ndogona kuenda kujeri ndopikira mhosva yacho iyoyo yandisingaziva. Animuona? Pane mumwe munhu anopikira mhosva yaanoziva, pane mumwe munhu anopikira mhosva yaanoziva kuti apa ndakapara mhosva. Mumwe anopikira mhosva yekuti ndinonzwa vazhinji vachitaura muredhiyo kuti inini ndiri kupikira mhosva ndisingazivi, ndakapomera kuti zvakati zvakati zvakati. Mumwe achitaura kuti inini ndakarobha, mumwe achitaura kuti zvakati zvakati. Tinoteerera muredhiyo musi weSatidhe uye tichinzwa zvakawanda. Saka zvakasiyana. Inini ndongotendawo chete ngoti vanhu kuno kuyanga afamba mbiri yekuti baba Merisa vakaurayiwa.
bhodhi yavo yakatakurwa ikaenda akavigirwa kuchiwiti. Ndikati isusu wacho ndiso hama dzacho dzekuchiwiti. Akavigiwa nani tisipo. Zvototi kana meguru akanditaridza vhidhiyo yacho ndikati ndibaba Merisa ira kutaura kana kuti chipoko. Baba Merisa ndito akafa kudhara wakaigwa kudhara. Vanhu kunoku vaindibhurema kana ndati ndikataura nchiti tsano wacho aenda nowaona variko. Vanhu vazhinji vataura kunyepa kwavo hakunyepa hakuna hanzvadzi yavo kanzvadzi yavo vakauraiwa kudhara. Animuzvona. Asi vhidhiyo iyo indifunga yakatenderera muno mumwanangu kutenderera asi pandiri nini haina kumbosvika. Ndakatozvisvika mamanya siso ndapera ndichitoenda kuGuardian ameguru ndopa akandidaidza akati mirai ubva uya nefoni yavo tiri parodi ndopa akandiratidza saka ndakutaura kumumuziya ndikati ndibaba Merisa ndopa ndateerera ndanga ndonzopedzisira kuzvitarisa vanhu vakazopedzisira kutarisa kunzwa kumberi kwese ndobva ndangonzwa kubatikana ndobva ndabudapo saka pandakazoudza mwana wangu inini firstborn musikana ari kuHarare. Saka ndine mwana wake andanga ndinaye pano apa akangopiwawo pamiri nemurume ari kuchikoro. Saka murume wacho bva angoramba saka ndakagara naye mwana kubva creche apa akapedza form 4 yake. Saka ndiyo ndakaudza ndikati chienda unotora vhidhiyo kupi kwambuya wako kwaMerisa sekuru wako iye anga asingatombwaziwa futi uende unoratidza mai vako ndoba akatakura vakaenda nawo. Ndofunga ndambenge ndati mubvunzo wangu wekupedzisira ndinovimba kuti wanda kukubvunza ido wekupedzisira. Ndanzwa muchitaura kuti kune vanhu vanosvikana mukupfudza munhu nekusada. Asi takatarisa baba Chris Kota vapara mhosva yavapara. Musikana uya vaona kuti anenge asisina upenyu. Vanotsanangura vachiti vakamboenda kuNext Village. Handiti ndobva vadzoka kumba ndopakazoyo hama dzemukadzi dzichiti wamboona here musikana wako nhasi. Vakati aiwa handina kumuona. Ndobva vazoti handi tinotsvaga tese sekutaura kwamaita kuti vakatonobatsirana kutsvaga. Tichitarisa maitikiro azvakaita ese iwayo vakanga vasina pfungwa dzekuparadza munhu here nekuti kana yange iri mistake chakavatadzisa kutaura kuti munhu tanetsana tikarwa asara pakati handitotsvaga munzvimbo iyi apo ndopa ndisingazivi munoziva kuti munhu kana aona kuti apa ndauraya semunhu asati azviita anenge akutya yaamhosva kai anenge akutya nyangwe kana inini kana nyangwe ava ndikarovana navo panapa vakandikuwadza kana ndaenda kuchipatara vanenge vakutotya kuti pamwe mukadzi wangu pachaenda kuchipatara achaenda unotaura kuti kukwara kwandaita kundarohwa ndakutouya ndichitakuriwa panapa animbuzvona saka munhu anenge achicha saka inini ndo zvandikufungawo kuti pamwe aicha semunhu zvisati zvambosvika maari kutya kuti ndodii animuona anga achitochawo kuti ndotaura ndoita sei asi munoziva kuti kuuraya munhu akufire pasi mhepo dzake dzinenge dzichipfuka kuti zvichabuda pachena chete zvichabuda pachena munhu anenge asingade kufiririra andimukuona izvozvi nhasi kwawigwa mumwe munhu ati akashayika new year aonekwa ari kudhamu hamheni kudhamu yekupeko kuda pamwe akapondewa akakandwa mudhamu munhu yezvi kutotishamisawo kuti doro anga asinganwe munhu aenda kuchechi asi uoneka ari mudhamu akafa nemukuzvona saka zvinhu zvinonetsa kuti munhu angoti je kungotaura kuti haiwa ndauraya munhu ari apa unoziva kuti kana nyangwe nini panapa kana nyangwe ava akauraya munhu kutaura kuti ndauraya munhu hama dzacho dzinotouya nematemo kuuya nematemo kuti toda kumutema auraya bhururu edu saka munhu anocha kutaura mhosva ingodairiwa sesadza kuti sadza iyi hati ndipei kuno ndije munhu unotanga aramba mhosva yaanenge achiziva asi achiziva kuti mhosva iyi ndini ndakapara achiramba achiti pamabanga ndingayambuke asi hapana mayambukiro anoita munhu wauraya munhu imwe rudzi aiurayiwa inenge itori mhosva nguzvo saka zvababa Chris ava inini zvekundikacha mani
kudzinza kwedu isusu hakuna, kana nyangwe ndinoenda kuchechi zvangu hakuna kandakanzwa kuti ati kune munhu akauraya munhu kana kuti kune munhu aiita musindo nevanhu kana kuti chii. Inini hakuna. Handina hanzvadzi dzangu 4 ndizvozvo. Akomana takaberekwa tiri 8, akomana 4, asikana 4. Kwa asikana inini ndini mudiki. Kwa akomana iye Kristu acho ndiye mudiki. Animukona. Hakuna kana kandakanzwa ndababa wangu vakafa ndiri kumusha uko. Hapana kana one day akandiudza kuti ati he kumusha kwedu kune ngozi, he kune munhu akauraya munhu kana kuita sei. Hakuna. Hanzvadzi dzangu dzese mumwe wacho uyu akangofawa pane kuda kwekuti papurazi pacho aimuvenga, anga ari chitugani, anga ari dhiraivha, ndiye anga ari padhuze nemurungu. Saka vanhu aimuvenga. Akabva kuno mushe muchapega imba yake apachiti sisi ndoda kusiya kupurazi handisi kugara zvakanaka. Obva pega imba yake zvikanzi tsano ndokuenda ndichaita sei, ndichazovaka imba yangu pano, ndoda kutakura zvinhu zvangu, ndoda kuita sei, ndoda kugara pano. Aenda uko tikuona tikufonerwa nemwana wacho achiti mudhara akarohwa stereki zvisingaite. Apa ari kuchipatara asi kana kuoneka fesi yese yakazvimba. Awo obva tise kuti tisangane kubhangeti. Awo ndokutengesa chibage panapo, ndokuenda kubhangeti. Svika kuyo kuona munhu fesi haisi kana kuoneka akatofishirika. Ndokutakurwa neamburenzi apa, ndokuenda kuGoma. Inini ndakufona kuno kundikunzi amburenzi kutoti ko mafamba sei, ati mbuya mumbi ndikutoenda natsano kuGoma. Akagara koko akasvera musoro zuva, mwana wacho anga ane mota, obva adzorera mota yake kupurazi mangwana chobva ateera. Ndopa akaenda akachinjana nasekuru acho, sekuru acho obva auya kuno kuyobva asara ikoko. Asi haana kuzorarama. Asi kuti ndinzwe kuti ati kune munhu akauraya mudzinza redu. Hapana zvenyu mwanangu, kutaura chokwadi. Hakuna. Hakuna. Zvakaoma. Hakuna kutondishamisawo pana Krisi papa kuti imhepo dzerudzi pamwe ndizvo izvozvo zvimazita zvevanhu vakuru vekudhara zvaakapiwa zvinosumudza mamhepo. Amen. Inini kana zvinongoitika zviya. Ndovimba mazinzwira muri weZimbabwe. Nhasi tiri kuno kumusha mukuru kumutora shanga kwataenda musha mababa Chris Kota kuti tinonzwa kuti ivo baba Chris Kota vacho munhu akaita sei. Baba Chris Kota ndakasangana nawo mazuva apfuura. Vakanditi mwanangu uya tigare pasi ndikuudzewo mhosva yangu yakandipinza mukati meusungwa. Inini ndakauraya mukadzi wandaifambidzana naye, asi nhasi ndiro zuva rangu rekutanga kubvuma mhosva iyi. Ndava ne15 years ndapara mhosva asi handisati ndamboibvuma. Saka tati rega tiende tinonzwa mumusha mavo kuti baba Chris Kota munhu akaita sei, munhu avaiti ameno pamwe akapara here, kana kuti munhu aitovawo munyoro achiwadzana nevamwe. Vandachitaura navo iyanzvadzi yababa Chris Kota, ndofunga manzwa vachitsanangura kuti zvinotondishamisawo zvichida pamwe mazita evanhu vavaipiwa vemumhuri akavatakudza mhepo dzakadaro, nekuti mumba medu hamuna kana ani nani zvake akamboita mhosva ine udzamu sekuuraya munhu. Ndakamirira ZimNewsBeat TV. Zita rangu ndinonzi Frank Wesere. Ndoda kukutendai nenguva yamunotora muchilaika, kusubscribe pamwe chete nekushare maprograms ese atinokupai. Tiri kuno kumusha mukuru kumutora shanga. Ndinoti chisarai. Zvakandibata-bata mukadzi uya atora mombe achinomwisa mvura mombe. Inini ndichibva ndamutevera ikoko. Ndamutevera ikoko, tatadza kunzwisisana ikoko. Ndo pandakatanga kumurova mukadzi uya. Mukadzi uya ndamurova akabva adonha ndibva ndamudaidza. Ndaona haasi kudaira. Nemaoko. Saka pakudonha kwaakaita manje ndo paakabva anodonhera padombo achibva sei achibva akuwara manje. Asi ndisati chinangwa chekuda chekuti ndimuuraye. Ndakazopedzisa ndabatikana zvakanyanya. Ndikamudaidza ndoona munhu achadavira. Ndini zvakandishungurudza. Svikana nhasi zviri kundishungurudza because hapana kana kukanganisana kwandakaita naye kunze kwemanyepo andakanzwa nevanhu. Achiti ndo mafambiro ari kuita.
svikana nhasi zviri kungondirwadza zviri kungondishungura. Amane shamwari dzedu titambireiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva tidzake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche tose yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Takajanuka tadzidza mabasa ekwebezindo namabasa musakubananisa newotokotadziranuka tadzidza mabasa ekwebezindo namabasa musakubananisa newotokotadziranuka. Kusangana zvekare kwatiri kuita pachirongwa Turning Point Prison to Progress, apo patinoenda tichinoona hama dzedu dzekurarama dziri mukati meusungwa. Muzuva ranhasi tabuda takananga pamusha weChikurubi Maximum Prison, apo pataenda kunoona baba vanonzi Chris Gotha avo vakasungwa nemhosva yemedha mushure mekunge vanzwa kuti shamwari yavo yavaifambidzana nayo yakanga yava nemumwe murume wayaifambidzana nayo. Saka tatiregai tifashanyire tinonzwisisa nhau yavo kuti zvakambofamba sei, vakazopinda sei mukati meusungwa. Kufaro wangu kuti tinge tichisangana paZim News TV. Zita rangu ndinonzi Frank Weserenjete. Regai titore mukana uno tivachingamidze tinzwe kuti chii chakatora nzvimbo kuti mwanasikana azenge achirasikirwa neupenyu hwake. Chris Gotha makasimbera? Aiwa, ndakasimba zvakanyanya. Aiwa, tinotenda. Kumushando uko? Kumusha ndinobva kuChiwiti kuKenzamba. Kenzamba uko kuseri kweSinoya. Maito zvegoridhe here kana kuti? Ndaita zvegoridhe. Ndo zvandairarama nazvo. Ndichiti ndikabva kugoridhe topinda munda torima. Tairarama negoridhe pamwe nekurima zvakare. Kunonyanyorimwa chii? Kunorimwa chibage nekotoni. Chibage nekotoni. Alright. Saka ndimairowa kamari yeudonjo. Taimboti dzimwe dzenguva taimboiwana. Mukoma Chris Gotha wanga vane mhuri? Mhuri ndanga ndinayo. In fact ngoti mhuri ndinayo. Asi mudzimai wandakata nayo mhuri iyoyo akashayika. Saka ndakangosara ndine mhuri, vana vanokwana kuita vana ndo varipo panze izvozvo, asi mai vavo vakaita sei vakashayika zvavo. Uyu mukadzi wekuzoshayika ndiye wandaifungidza kuti ndiye achaita sei achachengeta mhuri yakasiyiwa nemudzimai. Ndanzwa kuti mhuri yanga iripo handi panhau, ndangonzwa ngotanga kutaura kuti uyu mukadzi uyu chii chakaita kuti mukoma Chris Gotha vazopinda mukati meusungwa? Zvakaitika ndechekuti uchidanana nemunhu zvaziya unosvika pakuperera uchimudza kuti vamwe ndewangu chete. Saka handi mati amai vari kwasi vakazoita sei vakazoshaya. Ndipane pandoda kunzwisisa kuti chakatanga chii, vakatanga kushaya here kana kuti manga matova nemunhu wamama kudanana? Aiwa, mudzimai amai vemhuri ndovakashayika, vakatanga kushayika. Vashayika kudaro ndichibva ndazowirirana nemumwe ndichiti pamwe ndiye wandichagara naye kuti achengete vana vakasiyiwa nemupe. Ndizvozvo. Handi yedu kumberi kudanana kuya. Saka tikudanana kuya uyu mukadzi uyu aigara kumba kwavo nevabereki vake, ini chigara upi kumba kwedu nevabereki vangu. Kuti inini ndindaiti ndikaenda kugoridhe ndikauya ndikarima ndichichengeta kuti vabereki vangu pamba pandaigara, nokuti vabereki vangu vakuru avo vangasiya kuzokushanda vakugara pamusha pamwe chete neni. Saka zvakandibata mukadzi uya atora mombe achinomwisa mvura mombe, ini ndichibva ndamutevera ikoko. Ndamutevera ikoko tatadza kunzwisisana ikoko, ndo pandakatanga kumurova mukadzi uya. Mukadzi uya ndamurova akabva adonha ndibva ndamudaidza, ndaona haasi kudaira, ndamudaidza haasi kudavira. Ndakabva ndarohwa nehana ndibva ndatoona kuti iyi mhosva yandaita sei, ndapara chibva ndaita sei, chibva ndatiza, chibva ndaenda pane imwe village, chibva ndanoswera ndiriko, ndibva ndazobva futi koko, ndibva ndadzokera futi kuya kune mudzimai wewe wandakasiya ndaita sei, ndarohwa wewe ndichiti pamwe ata sei abepura. Ndibva ndasvika ndibva ndaona aripo.
munhu angatoshaika. Saka chakaitika ndechekuti ndakabva ndadzoka ndibva ndanogara kumba kwangu. Abereki vemwana uyu vaizviziva kuti mukadzi uyu ari kufambidzana neni. Achibva auya kumba kwangu achibva azobvunza kuna hanzvadzi dzangu. Tuko mambonawo musikana here nhasi kubva makuseni kusvika manheru anayo. Inini manje nekuziva kuti yamhosva ndakabva ndati aiwa no nhasi anobvira ndati ndaonana naye. Hanzi musikana anopfudza kunomwisa mvura mombe asi haana kuita sei haana kudzoka. Inini manje nekuzamawo kuti pamwe ndingangonzvengawo mhosva chibva ndaenda kumba kwabereki musikana uya uyu chibva ndanobatsirana kuti asei kutsvaga munhu wewe. Ini ndichiziva kuti munhu ndindaita sei ndamukanganisa sezvo mweya yakaipa inenge yaita sei inenge yakugara. Chibva ndabatsiranawo kutsvaga chibva tadzokera hapana chandakaona. Papa manga ri gore ra 2003 chibva ndabva kuchiviti kuyakwe chibva ndauya kumutora shanga chibva ndakushanda kumutora shanga. Ndakumutora shanga kuyakwe ndo pakazoya hanzvadzi yangu achibva kumusha achiuya kumutora shanga achiri bhuti. Pane madreams pane zvakadhirimwa nagogo vani vemusikana uya wekushayika uya vadhirima kudaro vakabva vazotevedza mafambiro angaita hope idzodzo vachibva vasvika vachibva vaona maremains emunhu wewe panga padarika gore musikana uya ata sei ashayika. Vachibva vatora maremains aya infact vachibva vanoripota kumapurisa zvawanikwa. Mapurisa achibva anotora maremains aya vachibva vaenda newe postmortem. Postmortem ibva isvika achinzi no hapana chatiri kuona kuti munhu akaita sei akafanira. Vatora maremains aya vachibva vaviga maremains aya. Vachibva vatanga kutsvaga inini manje kuti ko munhu ndiye aifamba nemunhu ari kupi handiti. Inini mai ndanga ndisadzokeri futi kumusha mai ndakucha kumusha kuti kwaane mhosva. It was 2004 handiti. After 2004 kusvika 2010 pandakazosungwa inini ndanga ndakuita zvokurima futi ndakumutora shanga. Abereki vangu vachibva pakashayika baba vangu mai vangu vakabva vatengesawo kuti stand yaiya vachibva watouya vachibva kugara neni futi kumutora shanga kuno. Zvisiri zvekuti wanga vakutizawo here nyaya dzadzautora? Amai vangu hapana kana chavaiziva kuti ndini here ndakapara mhosva kana kuti handisi. Mhosva iyi ndini chete ndaizviziva kuti ndini ndakapara mhosva iyi. Kusvika nanhasi hapana kana hama yangu inobvumirana nazvo kuti ini ndakapara mhosva. Hama dzangu dzese dziri kungoti ndakapomerwa mhosva yakadai. Ndizvozvo. Amai vangu ndimatati aiwa kubva ikoko sezvo inini vanhu ikoko vari kuda kuzama kuti sei kundipinza mhosva yandisiri. Imimi bva ikoko ini handikwanise kukuritirai muri ikoko uyai mugare kuno chibva ndakugara navo. Saka mukurima kwataiita takapiwawo mastendi nemusangano zviya tibva takurwisana manje veimwe wadhi neisusu vemune imwe wadhi tichirwisirana sango imwe chete. Saka inini ndanga ndakasarudzwawo semupurisa anoona zvinopinda nezvinobuda muvhireji muya muya. Saka vaiti vamwe vemwe wadhi vakauya vakavaka ini ndoendodestroya zvinhu zvazve sezvo ndini mupurisa imwe. Saka vanhu vaivaya manje vakabva vanzwa rumaze kuti munhu kwaakabva uku pane something chakaitika mugara kwaruta kunoka kutowanda mhosva. Saka nekushungurudza kwandaivaita manje vachibva vanondiripotera kupi kumapurisa kwako. Pandakasvika ndikatorwa nemapurisa handina kutoziva kuti pachamuka nyaya yandakaita ndiri kumusha kuyako. Ndafunga kuti nyaya yekuputsa kwandiri kuita dzimba dzevanhu. Handina kana kutovhunduka nazvo ndakangoti hapana mhosva. Chibva ndaenda kumapurisa kuyako. Ndine confidence yekuti ndosvika ndichiita sei ndichidzoka. Ndasvika kwekwe chibva ndayambirwa nemhosva iyaiya. Ndikati no mhosva iyi zvoshuwa inini zvakaitika ndiriko zvoshuwa. Tikabatsirana nehama dzemufi kumutsvaga tikamushayiwawo. Neniwo kusvika nanhasi handisota sei handisi kutozivawo kuti zvakafamba sei. It was 2010.
ndibva ndatorwa ndibva ndapinda mumaoko mumapurisa ndapinda mumaoko mumapurisa 6 September 2010 ndibva ndatanga kupinda matare dzimhosva ndibva ndarimindwa necustody kusvikana nhasi ndichiri mukati ndamukati muya ndakangosvika mudare ndichingoita sei ndichingoramba mhosva iyayi handiti nokuti hapana akandiona ndichipara mhosva yakafanana iyoyo ndibva ndatongwa kondemu nemhosva iyoyo ndatongwa kondemu ndagara 6 months ndiri under condemn ndibva ndazodzikiswa napresident ndichibva ndava mulife it was 2021 pandakaitwa mulife svikana nhasi ndiri kuno kuchikurubi kuno ndiri mulife C ikozo ndakabva kuma-D class ndamulife C. Alright. Ndoda kudzokera kumashure pakufambidzana kwamaita paipai. Makanga mune dzimwe mhosva here dzamakambenge makabata kumashure kana kuti iyoyi yekunzwa kuti ane mumwe munhu ari kufambidzana naye ndo yakabva yakupai hasha dzakawanda zvokuti makamurova kusvika pakuti munhu anovhara ipapo hapana imwe mhosva yandakambombata nayo munhu taiwira naye zvakanaka zvisingaite ende marovero andakamuita ndanga ndisingatarisiri kuti achasvika pakuita sei achasvika pakushaya nemaoko saka pakudonha kwaakaita manje ndo paakabva anodonhera padombo achibva aita sei achibva akuwara manje asina ndisachinangwa chekuda chekuti ndimuuraye ndakazopedzisa ndabatikana zvakanyanya ndikamudaidza ndione munhu achadavira indini zvakandishungurudza svikana nhasi zviri kundishungurudza just because hapana kana kukanganisana kwandakaita naye kunze kwemanyepo andakanzwa nevanhu achiti ndo mafambiro ari kuita svikana nhasi zviri kungondirwadza zviri kungondishungurudza asi chinangwa chekuti ndimuuraye checho ndisina chinangwa chekumuuraya asiwo kumashure uko ngatitarisei tisati tazova nemudzimai uyu akazorasikirwa neupenyu ingatarisei neni namama vangu vakazoshayikawa maigarisana zvakanaka here kana kuti maingoti mukanetsana mutora maoko aiwa nemudzimai uyu wane mhuri naye hatinobvira tambokanganisana kana mbama hatina kana ndiye munhu akatondiita kuti ndidambudzire chikoro parodhi ndizosvika pakumutoura ndigarisane naye hapana kana problem andanga ndinaye hapana saka zvekurova izvi zvakazobva nepo amaiva munhu raiva nehasha vokura kana kuti ndosaka ndataura kuti zvimwe zvinhu zvinotikonzeresa kuti tisvike pakubata zvimwe zvinhu zvakaipa handiti zvimwe zvinhu zvinenge zvakaitika otherwise nemadzitateguru edu mumashure kana kuti chii chinenge chakaitika unozongoerekana wangopinda mazviri nguva idikidiki unenge wakutofunga kuti kondaitei hameno kamwe kapfungwa kakangondibatawo handisi munhu wekuti ndanga ndiri so violent handisi munhu wekuti ndaigara ndinetsana nevanhu but ipapo nanhasi zviri kungondinetsa kuti zvinhu izvozvi zvakaitika nguva dikidiki tofunga kana 3 minutes hadzinokwana asi iko zvinozvi zvandiparadzira makore anokwana kuita 15 ndiri pasi pekusungwa saka ndo zvinhu zviri kundishungurudza zvakanyanya izvozvo kuti handisi nyatsonzwisisa kuti chii chakaitika saka ndiri muno mukati munomu ndakabva ndatanga kunamata ndanamata ndopandakuona pfungwa dzangu dzichindirangaridza kuti zvandakaita zvezvi zvakaipa inini handifani kuramba ndichiita zvinhu zvakafana nezvozvo nokuti vabereki vangu vese vapera ndiri muno mukati hama dzangu dzimwe dzese dzapera ndiri muno mukati vana vangu handisi kuzokurarama sei panze papo ko zvinozvi hapana kana munhu ari kuita sei ari kuya kuzongoona zvimwe zvinhu zviri kundishungurudza kuti mhosva chaiyo kaya ndakapara yakonzeresa kuti ndiseparate nemhuri yangu ndiseparate neukama hwangu ndangogara senherera muno mukati meusungwa muno asi chimwe chinhu chandadzidzawo muno mukati ndechekuti ndakugonawo kudzorawo vamwe vanhu vanenge vaita zvakaipa ndovaudzwa kuti hama dzangu ngatisiyane zvakadai hazvina kuita sei hazvina kunaka munhu kana achirwara zviya zviya anogona kupiwa mishonga anyorerwa mishonga nechipatara
iko zvinozvi ndakadzidza PhD kuti ndogona kukansela munhu kumudzidzisa kuti agone kuita sei agone kuteedzera zvaanenge akaudzwa nana chiremba manwiro anenge aita mushonga. Saka zvimwe zvinhu zvinokuti ndakakanganisira Mwari ndikakanganisira society, asi mukukanganisa kwangu ndadzidzawo zvimwe zvinhu zvandanga ndisingazive muupenyu hwangu kuti iko zvinhu ndagona kutobatsira murwere kana ndikaonawo munhu achida kurwisana izvozvo ndogona kutovatsiudza kuti aiwa tisadaro akomana tisadaro akomana, asi inini pachangu ndiri kuzvibrema kuti zvandakaita chaizvo ndakakanganisa. Ndizvozvo ndoda kudzoka kumashure baba, ndanzwa muchiti pese pamaibvunzwa nezvemhosva iyi mairamba even kana kukoti makapinza not guilty, ndizvo zvandizvo. Ndanzwa futi muchitaura kuti kana hama zuva ranhasi vanototi muri kuita sei? Kupomedzera. Pane rwamakazowana mukana kuti mungoudza kuti shamwari unoona ndairamba zvangu kwaida kuva kunzvenga mhosva, kana kuti kana kuri kutotanga muri kutotanga izvezvi kubvuma, nekuti pamwe hama nhasi dzakatarisa dziri nepfungwa dzekuti mutemo wakashata, hama yedu haina mhosva. Hama dzangu kana kubva pandakasungwa kusvika pari zvino hapana kana hama yangu yandakagona kugara nayo pasi kuti ndivatsanangudzire mafambiro akaita nyaya just because hapanawo kana pandakangotongwa kondemo vese vamwe vakabva vatoora munhu kuti hama yedu hatichaita sei hatichaiwana zvakare. Saka ndauya muno mukati meusungwa munomu ndopandakatanga kukanserwa nerehab nevemachechi vachindiita sei vachindikansela, ndikaona kuzvishuwa kuti zvishuwa ini ndakatadza ndichasvika kupi ndichiramba ndichiti inini mhosva handina kuita sei handina kupara mhosva. Saka ndiri kubvumawo kuti kana izvozvo Mwari vakanditira nyasha kana mutungamiri wenyika vakanditira nyasha vakandibudisa muno mujera, vanhu vepanze ngavasandiona semunhu akaipa, iko zvinozvi ndamunhu ndakugona kuita sei ndakugona kugarisana nevanhu, ndakugona kuziva kuti ichi chakaipa ichi hachiitwe ichi hachiitwe through kugara kwandaita mukati. Ndamunhu ndaakuziva kuti mhosva haite sei, mhosva haibhadhari, mhosva haipari. Nhasi uno toti ndakupai mukana magara makatarisana zvichida pamwe nehama dzenyu kana kuti nehama dzemufi, mashoko amunoda kuvaudza munoda kuvaticha? Inini ndiri kukumbirawo kuti hama dzangu chaidzo vandiregererewo. Ndakashoresa nekutukisa zita redzinza, taakutonzi kudzinza rakati kune vanhu vanopara mhosva dzekuuraya vanhu nevandakatadzira chaivo chaivo. Ndinokumbira kuti vandiregererewo just because ndikaramba ndiri muno mukati inini ndikaramba ndiri muno mukati mhosva iyoyo hapana munhu anogona kuiripa kana kuita sei kuibhadhara. Asi ndinokumbirawo Mwari nemutungamiri wenyika kuti vakandinzirawo nyasha vakandibudisa panze, inini ndogona kuenda sei, ndogona kunoripa mhosva yandakaita sei yandakapara. Ndokumbira kuti vandakaparira mhosva vandiite sei vandiregererewo. Ndakakanganisa through panguva iyoyo ndanga ndisingazive chinonzi kunamata, ndanga ndisingazive kuti ndaingoita zvese ndiri panyika yepanze, ndanga singamwangu do but ndanga ndiri munhu kuti ndanga ndisingambosvika kana panonamata wakambatwa sei. Iko zvinozvi ndaane macourses andaita munomu, mabible study andiri kuita akawanda, ndatova pastor ndiri munomu, ndatova mufundisi, ndokuti ndikasvikawo pamberi pevanhu ndichiparidza zvechokwadi ndotoparidza nezveukuru hwaMwari. Saka ndokumbirawo kuti vandakatadzira vandiregererewo, pamwe nevedzinza rekwangu vandiregererewo, kusanganisira mutungamiri wenyika chaichai vandiregererewo nezvandakaita pamhosva yangu yandakaita sei yandakapara. Ndinotendawo mutungamiri wenyika, ndinonzwa vachiadresa vanhu vanotanga vavhurawo kana mavhesi mamwe avanovhura. Tinoshuvirawo kuti dai mutungamiri wenyika vakaramba vari ndivo vanga vachitungamirira nyika kumashure uku, handifunge pamwe dai takatongerwa rufu, nekuti mutungamiri wenyika aripo pari zvino munhu anozivavo kuti munhu anokanganisa ine munhu anoregererwa, nokuti mutungamiriri anotyawo Mwari, anofambawo mufambiro unodiwa naMwari, mutungamiriri ane tsitsi. Saka tinoshuwirawo kuti dai Mwari awedzera mutungamiriri akadaro makore ekurarama,
kuti kune vamwe vedu vanochakanganisawo nekusaziva ezoshuwa mutungamiriri vanyotsaonawo kuti aiwa hapana usingatadzi munhu wese ane kodzero kuita se yekuregererwa. Tinovatendawo zvakanyanya kuti dai vanga vari ndivo hatifungoti dai takapedza makore atapedza tiri muno mukati. Mwari ngavaitire nyasha, Mwari awedzere makore ekurarama varambe vachiita sei vachingotonga. Ndoda kudzorei kumashure baba, pamakatongerwa death penalty makazvitambira sei? Death penalty yanga yakaoma zvekutoti inini zvangu ndakangobvirawo parimandi ndichinzwawo vanhu vachiti aiwa iko zvinozvi vari kutonga zvavo death penalty asi havachauraya vanhu. Zvototi ndini ndakatonyaradza ini hama dzangu vachiuya kumasevos kwatanga tiri vachichema ndatongerwa rufu inini ndikati no Mwari ndivo vanoziva kuti chii chichaitika kana kuti chapera sei. Asi death penalty ndinotaura kuti hatifani kupara mhosva inosvika pakuti munhu atongerwe death penalty nokuti pa9 ndakuedza ndagara inini hope chechedzo ndanga ndisingawani hope because kadiki chaiwo kanodonha usiku wakarara unotovhunduka wogara zvakare uchifungidza kuti pamwe zvakataurwa nematare zvezvo zvakuita sei zvakuitika ende upenyu padeath penalty hawakaoma hausi upenyu wekutamba nawo zvanga zvichirwadza kuti kana uchifamba uchidika mukati mevamwe wasungwa vanokudziurira kuti unge uri mhuka kana kuti hausi munhu kuratidza kuti unenge uri munhu anotyisa pamberi pevanhu vese kuburikidza nemhosva inenge wakapara kuburikidza nemutongo wanenge wakapiwa mutongo worufu nokuti vanhu vese tariro vanenge vasisina unenge uchiti apa zvapera. Kuita 2017 pakabuda former president vachitaura vachinzi taakuzadzisa zvakataurwa nematare kune wese vane hama yakatongerwa rufu taakuzadzisa ngoma handidi kukunyeperai pakarwariwa ipapo hapana munhu anga akasununguka asi takazotenda Mwari vakatenda matables mutungamiri wenyika varipo pari zvino vakabvauyawo vatinzwirawo tsitsi vachibva vatidzikisawo kuti vanzi haiwa iko zvinonzi muchava makondemu malaife kusvika pari zvino tichiri malaife asi upenyu wacho wanga wakaoma kusvika nanhasi. Hapana kana pakampani pandakambosanda makore anokwana kuita 15 asi nekuda kwemhosva nekuda kwekutadza kwandakaita ndapedza 15 years ndiri muno mukati. Mwana wangu andakasiya ane 5 years iko zvinozvi ane makore anokwana kuita 20 handimuzivi iye handiziviwo futi kuti ndakaita sei. Izvo zvinondishungurudza mukurarama kwangu kuti ndichararama upenyu hwakadai kusvika rini nopfugama usiku nesikati ndichinamata kuti dai Mwari watinzwirawo nyasha kuburikidza nemutungamiri wenyika aripo kuti tinosangana zvakare nemhuri dzedu dzatakasiya panze. Ndizvozvo nhasi uno panguva ino vaKrisi kune murume ari kunzou ari kutobata chikomba kutaura kwatiri kuita kuno. Amen. Ndezvipi zvinhu zvamunoti dai ndaigona kugadzirisa dai ndakaita so kuitira kuti iye pamwe ane pfungwa dzekunorova mukadzi kana kuti ane pfungwa dzekurova chikomba? Iko zvinozvi ndava munhu ndakugona kukansela nekudzidzisa vamwe vanhu. Ndinoti ukaona mukadzi afunga zvaafunga asisadi nezvako haufaniri kuita mukana wokuita sei wokusumudza ruoko kana kuita sei kurova mukadzi iyeyo. Chinangwa ndechekuti kana yoona kuti hauchafariri kugara nemukadzi akafanana naiyeyo unongomutora zvakanaka womudzorera kuvabereki vake iwe utsvaga mumwe mukadzi waunenge uchida than kuti usumudze ruoko kana utore chimwe chinhu urove mumwe munhu nokuti anofanira kuparadza upenyu umwe munhu ndiMwari chete kwete mumwe munhu kuti aparadze upenyu umwe munhu. Saka pari zvino ndikutotaurawo ndakasununguka ndichiti aiwa pari zvino kana ukakanganisana nemunhu ndakadzidza inonzi peace education. Ukaona kuti panzvimbo yaunenge uri paakuda kuitika zvinhu zvinokuafekta iwewe suduruka ubve papo uende kune imwe nzvimbo. Ndizvozvo zimwe ndinozodzoka panzvimbo iyoyo
uye munhu anenge ane hasha kana chikamu changa chakuda kuitika ipapo zvinenge zvatopfuura makutoenda pane chimwe chikamu. Kana uri pamusha kana mukadzi akakukanganisira kana makusvika panguva yekuda kukanganisana unogona kubva pamba umbotenderera uri kumunda kana kumatanga emombe chichi. The moment yaunodzoka kubva ikoko uchiuya pamba paipai hasha dzemukadzi wewe dzinenge dzapera kana iwewe hasha dzako dzinenge dzapera mogarisana zvakanaka. Ndo madzidziro andakaita paprogramu yepeace education yandakadzidza izvozvo. Ndazva muchitsanangura muchiti iko zvino magara 15 years kureva kuti kubva 2010 kusvika iko zvino 2025 makagara zvakanaka? Iko zvinozvi takagara zvakanaka nokuti kugara zvakanaka kwangu inini kuzvichengetedza kwangu kwanenge ndichiita ndichiteerera zvinenge zvichidiwa nevanenge vachindichengeta. Handikwanise kuzopinda mumatambudziko kana mumakondakiti anenge achipindawo nevamwe nokuti vamwe vanoita musikanzwa wopinda mumakondakiti akafana newayo. Asi inini kubva 2010 ndichipinda kusvika pari zvino hapana kana pandakamborova kana naofisa vanondichengeta kuburikidza nekuti inini vakanditi gara ndobva ndagara, ita chakati ndobva ndaita ichocho ndichitevedzera zvavanoda. Saka kuti nditi handisi kugara zvakanaka ndenge ndichinyepa, inini ndinenge ndichigara zvakanaka kuburikidza nekuteerera kwanenge ndichiita zvanenge ndichiudzwa nevanenge vachindichengeta mukati menzvimbo iyi. Pamwe muri kuvazeza kakuti pane vakagara uko vakatarisa kunokwa makagara zvakanaka? Aiwa. Kugara zvakanaka inini zvinondinakira inini handizvo zvinonakira mumwe munhu. So pamunoona kuti ndakabva pachikondemu ndikadzika ndikaita mulife D, iko zvinozvi ndabva pachilife D ndapachilife C. Ndakutenderwawo kufamba uko tisina kusungwa kana makumbo kana kuita sese kufamba nekupera kunenge kuchiita chigove changu chandakapiwa. Saka hapana kana chimwe chakaipa chanenge ndichiona kuti ndikubatwa zvakaipa. Pakugarisana chabo chaipo aiwa unoona kuti kana wasvikawo pamba peumwe munhu kana wapindawo muofisi meumwe munhu unofanira kuteerera zvinenge zvichidiwa nemunhu waunenge washanyira nemunhu anenge achikuchengetedza panzvimbo iyoyo. Nokuti isusu takauya pano hatina kuuya nekuti isusu takakonzereswa neumwe munhu. Inini ndini ndakazvikonzeresa kuti ndiuye pano. Saka ndauya panapa inini handifanira kuzovenga mutungamiri wenyika kana kuti kuvenga mapurisa kana kuti kuvenga maprison officers vanondichengeta nokuti ava vakatondipiwawo maoko mavo kuti vandichengete kuburikidza nemhosva yangu yandakapara inini. Handifanira kuvenga mumwe munhu, inini ndini ndega ndakazvikanganisira. Saka ndinofanira kuteedzera zvavanenge vachida ende handifanira kuona mumwe munhu wandinovenga. Ndizvozvo. Aiwa, ndinotenda baba Chris nemashoko amatipa. Ndinovimba futi muri zvichida pamwe nehama dzemufi vakuonai kekutanga muchivaudza kuti zveshuwa mhaka ndakapara. Izvozvo zvega zvinosunungura even vanenge vaine shungu vachiona munhu achibvuma kuti zveshuwa paya hongu ndaida kunzvengawo mhosva. Hakuna munhu anotambira mhosva sepleti yesadza. Asi kana maakugona kuzvitaurira so tinongotenda nazvo nekuti vashoma vanokwanisa kutora danho ramakutora kuti mahakubvuma kuti zveshuwa paya ndini ndakakanganisa. Ndisingazivi kana mune mashoko ekupedzisira amunoda kutaura. Mashoko ekupedzisira andoda kutaura kuruzhinji rweZimbabwe kana kuti kuno mutungamiriri wenyika. Ndikumbirawo kuti kana Mwari wandiitira nyasha kana Mwari wanditendera kana ndabudiswawo muno mukati meusunga since vabereki vangu vese vakaparara panze pasina stendi yakasiwana baba wangu mchembere vanga watengesa stendi iyoyo. Handina pandikutarisira kuti ndikabva panapa ndichanosvikira papi pari zvino nokuti handidi kutaura zvokunyepa kana kuita sei. Panze hapana kana chandinotarisira kuti ndicho changu pari zvino. Panze hapana kana changu chiripo ndikutarisira kudai vana vangu kana kuti nedzimwe hama dzangu dzichiri kurarama pari zvino kana vachindinzwawo kuti ndichiri mupenyu vakapota vachiuyawo kuzondoona kuno ndinogara navo pasi toita sei tokurukura navo. Kazhinji ndinoshaya kuti hama dzangu kana kuti vana vangu
vangauye sei kuno kwandiri kuno kuti tigare pasi zvikurusa panonzi family week pepa tongogara iwo apa inini apa tisotsanangudzira mafambiro azvakaita nemarongero anjada kuzoitawo kana Mwari wanditendera kana Mwari wandiitirawo nyasha saka ndikukumbirawo kuti ipapo ibatsirwewo kuti inini nevana vangu tigone kukonektana tigone kusangana ndiri mukati meusungwa kudai tigone kuwirirana kuti kana tazobudawo pane chirongwa chiri kunzi cheparo panenge pachidekanawo hama yepejo kuti ukabva muno vana kutambira ndavapi saka inini handina kana hama yangu kana wani iri kuuya kuzondoona saka izvozvo kana ukanyoresa hama yangu yepejo hapana kana undogona kunyoresa nekuti handina kana hama yangu iri kuuya kuzondoona ndoshuo changu dai vagona kuuyawo kuti kana ndazosunungurwawo inini ivo vanondipupurirawo kuti zveshuwa uyi hama yedu akakanganisa asi tinogona kuse togona kumuchengeta saka pari zvino ndizvo zviri kundishungurudza izvozvo kuti pachirongwa chekutaurwa cheparo ini ndichatangira papi nekuti handina kana hama yangu chairi kuuya kuzondoonawo zvakakosherei kuti hama iwe hama ida pamwe kune vamwe vari mukati kuti vasino hama dziri kuuya hama chakakoshera hama ndechekuti pane chirongwa cheparo chiri kuitika anoti nyoresa hama yako yepecho handitika saka kana usina hama yako yepecho haugoni kuregedzwa kuti uende panze nekuti vanenge vachiti hapana anokugamuchira panze pavo handiti uyezve futi kana paita hama maparo officers vevai vanoenda kune hama iyoyo obvunza kuti maigarisana sei nehama yenyu isati yasungwa handitika hama iyoyo ndio inondipupurira zvakare aiwa izvi zvakaitika zvakangoitika asi pakugarisana chavo chepo tanga tina problem nemunhu iyeyo ayo ndinotenda baba Chris vana ndichitaura navo ndiva Chris Gotha vanobva kusaidi rekunana Chinhoi Mutora Shanga uko vari kutsanangura mafambiro azvakaita kuti vazopinda mukati meusungwa ndofunga manzomuri eZimbabwe vachitsanangura kuti ndaimbova nemukadzi wangu asi akazoshaya ndipo pandakatsvagawo shamwari yekuti tifambidzane asi ndakazonzwa nemakuhwa kuti ane mumwe munhu waanga akufambidzana naye zvakazondipa shungu ndikaenda ndikanamurova asi handina kuziva kuti kumurova kwandatoita munhu atorasikirwa neupenyu ndofunga maona futi vachitsanangura kuti kubva pandakabatwa nemhosva handina kumbobvira ndabvuma kuti ndakauraya murandakadzi uyu kungava kuhama kungava kuhama dzemufi kwese ndakanga ndisingabvume mhosva asi nhasi uno ndoda kutora mukana uno kuti ndikuudzei hama dzangu hama dzemufi kuti shuwa mhosva ndakapara asi semunhu ndaida kunzvengawo mhosva ndofunga vazhinji vari kunze vane mutauro wavanotaura kuti hakuna munhu anotambira mhosva sepureti yesadza asi ini ndazvipira kuti ndikuudzei mukandishanyirawo muchiuya kuzondiona ndingakuudzei kuti zvakafamba sei musi wakazorasikirwa nemurandakadzi uyu neupenyu hwake uyezve pamwe ndaigonawo kutaura nemi veukama mundibatsirewo kuenda kunoripira hama dzakarasikirwa nemumwe wavo tiri kuno kuchikurubi maximum prison zita rangu ndoitwa Frank Wesere nchiti chisa